mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Confession yangu mukoma Nashe yakamira sekudai: ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. Nemurume wangu mukoma taita mari tichiri vana vadiki, but murume wangu hatozvizivi. Ndinotomuseka zvangu pandinomuona pose apo paanenge achinamata, achiita sei, achitenda Mwari, achiti thank you Lord for blessing us. But chokwadi ndechekuti mukoma, ininiwo ndine shavi rehuroi, uye zvekare ndinewo avo vandiri kushandisa mumhuri ndichivatorera zvipo zvavo kuti ini nemurume wangu tinge tichiita mari. Mukoma, takatanga tiri kumaruzevha, upenyu hwainge hwakaoma, ndipo apo pandakabva ndazodziidzisa bere rangu uye zvekare nemupurwa uyo wandakasiyirwa nagogo, nekuti ndivo vakandipa shavi racho iroro rehuroi nekunditemerera nyora dzehuroi kuti zvinge zvichizofamba zvichiba mari, kuba chikafu uye zvekare nekushandisa vamwewo vemumhuri sezvandinoita. Ndipo apo murume paakazoti dai takwanisa kuendawo kuHarare tinge tichinoitawo zvechivhenda izvozvo, because ndo basa rainge richishandwa naamai guru nabamukuru avo vandinoshandisa zvekare muhurombwa nehuroi hwangu. Takabva tachizouyawo kuHarare mukoma pasina kana nguva, apo patainge tichiri kugara padhuze nepainge pachigara bamukuru naamai guru. Ndaituma bere uye zvekare nemupurwa kuti zvinge zvichienda kunotora zvokudya zvekuti taiti kana tikatenga hupfu hwedu, hupfu ihwohwo hwaikwanisa kugara kana 4 months mukoma, because zvinhu zvangu izvi zvaingoita zvichingonotora hupfu zvonotora mafuta. Ivo kusaidi kwavo vaigara vachingokomplaina vachingoti chikafu hachigari. Saka izvi zvakatibetsera kuti tinge tichikwanisa kusevha, because tainge tava kusatenga chikafu. Taizotenga chikafu zviya zvekungovharavhara, ukuwo murume ainge asingatombozvioni kuti ini chikafu mumba handisi kumbotenga. Ndaingobuda ndichiti ndikuenda kunotenga chikafu, mari iya ndaibva ndaisungirira ndichingotengawo tumabasics, zvekuti aitoshamisika kuti pasina kana nguva tainge tava kutodyawo chirungu mukoma, breakfast, lunch nei. It was because chikafu chatainge tichidya chainge chiri chikafu chainge chichienda chinobiwa nezvinhu zvangu izvi zvandakasiyirwa nagogo, uye zvekare nekupota zvichibira vavakidzani vedu chikafu. So mukoma, pasina kana nguva takakwanisa kuitawo mabusinesses yakasiyana-siyana, ndokubva tatanga kuita mari uye nekuzivawo mishonga yakasiyana-siyana. Ndaitawo zvinoita kuti macustomers ange achikwanisa kuzouya pamusika wedu nekuzvimatakshop kwedu vachitenga mukoma. Ndokubva tatanga kuvaka kumusha. Mushure mekunge tapedza kuvaka, ndipo apo patakazotenga stand yedu muno muHarare tikabva tavaka. Ndiko kwatava kugara pari zvino, but murume wangu haazvizivi kuti mudzimai wake anoroya. So mukoma Nashe, ndinoti paya kana ndava kuda kuenda kunoroya, ndinongotora mugoti ndobva ndazongouyisa pasaidi pake, anotorara akaugukuchira mugoti iwoyo. Haamuki kana kushanduka kana kurota kana kuita sei, anenge akangofanana nemunhu akafa. Kusvika mangwana acho makuseni ndichizodzoka, ndinowanzokudzoka kuzvi3 kana kuti kuma4 am ndobva ndatongopinda zvangu mumba. Ndichingonopinda mumba, chandinotanga kuita ndechekuti ndinoita mweya, kuri kumukanganisa iye murume wangu, kana kuri kunzi anenge ainewo hope dzaanenge arotesewa nevadzimu vake vachida kumurakidza kuti ndiri muroyi. Kuita kwandinenge ndaita mweya ikoko kunokonzeresa kuti murume wangu ange achizokanganwa hope dzose idzo dzaanenge arota, ende anogara achingoti mudzimai wangu handizivi kuti chii chiri kuitika kwandiri, because ndinoti kana ndikangorota hope idzi ndinoti kana ndangomuka paya ndinobva ndatongodzikanganwa. Apa ndini zvangu ndinenge ndichizvikonzeresa zvose izvozvo. Mukoma Nashe, ndiri muroyi. Ndinoda kureurura kuti ndiri muroyi. Muhuroyi hwangu ndazozanganisa nehurombwa manje.
uye zvekare ndiri kushandisawo vamwe vemudzinza kusaidhi rekwangu uye zvekare nekusaidhi rekwemurume wangu. Ndine vamwe vatete vangu, hanzvadzi yemurume wangu, avo vandakambonetsana navo pandakatizira murume wangu vachiti zvainge zvisingaite kuti ndige ndichiroorwa nehanzvadzi yavo because vainge vachida kuti ange achiendako kuSouth Africa ikoko. Takanetsana mukoma ndikaramba ndakangoshingirira. Mazuva acho iwawo ndainge ndisati ndafunga zvekuvapandukira, but pari zvino mukoma ndakazosvika pakuvapandukira. Mukoma vakarambwa nemurume wavo for no reason at all. Izvo ndini hangu ndaimuka pakati pavo usiku ndobva ndanorara pakati pavo nemukwasha. Mukwasha aizoti kana afunga kuda kuita bonde pakunotendeuka ainosangana neni tobva taita bonde redu, achifungidzira kuti ari kuita bonde navatete. Mukomanashi izvi zvakazokonzeresa kuti vange vachizongogara vachinetsana, uye zvekare neniwo kurara kwandainge ndichiita nemukwasha zvaizokonzeresa kuti ange achizoshaya simba. Aingoti kana akangorara navo vatete 1 round obva atopera simba, zvikazokonzeresa maproblems sikarudzi yake payakazotadza kushanda zvachose, nekuda kwekuti mukwasha ndainge ndava kumunyanyira ndichiita naye bonde each and every day. Kutaura kudai, ivo vatete kuSouth Africa kwavari ikoko vanongoshandira zvavo pasina. Zvakangofanana nekuti vakaperekedzawo vamwe kuenda kuSouth Africa kunoshanda. Ivo zvechokwadi mukoma vachadzoka vasina kana chavanenge vainacho kuno kuZim. Mukoma chavakangogona kuita ndechekuti pavainge vachiri kugara nemukwasha vakangovakisawo ka3 room mukoma. Zvinosekesa. Kana parise pamusha pakangozara ma-return soldier. I made sure kuti vanatete vangu vose vadzoka kubva kuvarume, apa ndichiitira kuti ndige ndichikwanisa kuvashandisa zvakanaka, nekuti vanorarwa nebere rangu, icho chimupurwa, icho chikadzi. Saka ndinoita kuti chinge chichirarawo nehanzvadzi, vazukuru vangu, uye zvekare nekusaidhi rekumurume wangu. Mukoma ndiyowo confession yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa hanzi ininiwo ndiri muroi mahwani. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. I want to share an update after last confession yangu. Ininiwo ndiri musikana, uye zvekare I shared my story about me being raped nemasatanist apo pandainge ndichiri ne13 years and I became a slave to debt. So after ndashare nyaya yangu, a person reached out to me. Iye akabva ati anogara kuNew York, but I won't share my details ake nezita rake. I must admit that I still owe a debt and I have no idea kuti ndichamubhadhara sei. I am even behind on rent. I really do not wish to quit my job, but it seems as if that will only be my option. So murume uyu wekuNew York, he helped me with some money to pay off one of the loan sharks that I was owing. After that, ndipo pandakabva ndazomukumbira kuti ange achindibatsira neve amount he had that the initial amount he had mentioned and agreed to help me with, but I guess akabva azochinja pfungwa dzake ndokubva aregedza kuramba achingotaura neni. If he is listening to this, I just want to appreciate him and thank him for his help. Iye anobva atoziva kuti ini ndini aniko. I understand that it is not easy helping a stranger, but he did that for me. Even though I was not able to pay munhu wese wandiri kukwereta, at least I managed to close down one person from my list by this help. Thank you so much for this person. May God keep him and bless him. Thank you for your channel, Mkomanashi. It really became useful to me in time of need. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu.
nyaya yacho ndakamboiverenga before yomwe musikana ainge achiti akabatwa chibharo ainge atumwa nevabereki vake kuti ange achienda kunotenga drink kutakshop, then ndopa akabva azodaidzwa nomwe mukomana ainge ari muvakidzani wavo, then ndokubva azomubata chibharo. Kubva ipapo ndopa akabva achizotanga kuita sekunge she was a sex addict, uye zvekare nekungosangana nemabad luck. I don't know if you still remember that confession ndakamboiverenga before. Rekezai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi hello mukomanashi makadii zvenyu, please post my story. Sahaidi, my story I can't say kuti it is a confession or a secret. Rather let me say kuti I am seeking for help, advices and guidance. I am a lady aged 34, single mom of 3. Ndiri kugara nekushanda muno muJoburg. Mukoma nevateereri ndibatsireiwo. I have tried dating relationships, but to be honest mukoma, I don't even remember pandakapedzera kunyengwa nemurume asina mukadzi. Most number yavarume vanondipfimba vane mhuri dzavo, and inini I am that person asingade zvemamarried men. My past marriage ndakashungurudzika mukoma. I was so depressed, I was emotionally drained. I am one of those aishingirira because ndaitya kuti vanhu vanozoti, not knowing I was also contributing to destroying myself. Now I am struggling mukoma. I try to act as if I am strong or I am done with dating, but ndava ndega murumu mangu. I feel so lonely. The moment yatinopedza basa mumwe ava kuenda kwake ndipo pandinofila so lonely. Now I find myself ndava kutaura ndega wherever I am. Ndinotoisa ma-earphones zvoita kunge ndiri pa-call, but no, ndinenge ndichitotaura ndiri ndega. I don't have friends, only the girl that I work with, but ushamwari hwedu ndehwekubasa chete. I tried online dating, but ndakatadza, and also fear yezvatinonzwa zviri kuitika. I don't know if muine group mukoma rinobatanidza vanhu. If you have, please add me. And also from vateereri kana varipo magentlemen ava mature, someone who is saying kuti yes, he is done nezvekumbotamba and now he really wants to settle and commit to one person. You can give them my number, age 36 and above. Please, only the first 5 vanenge vauya kuinbox kwenyu mukoma. Thank you very much. Please notify me when you post. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. I think panyaya yema-single and dating it will be good tongoita iri live. Anenge ari single anongoya palive paya searching neuyo anenge achitsvakawo munhu ari single, then we just connect like that. Munopaonawo sei vedare. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchiwandisawo chitupa changu. Ndiri mukadzi ane makore 41. In 2019 ndakatanga kutaura nemumwe murume paFacebook. Ndichamuti Tino ainge ari 10 years older than me, was based kuUK, asi ari muSouth African. Takatanga kuita mavideo calls 5 to 6 times per day. Ini ndakafarawo ndikati ndaona munhu ari mature. Takadanana pafone making plans ekuti ndinomuona kuUK, asi papera about 6 to 7 months akabva ati ainge afirwa nehama yake kuSouth Africa. So we made plans dzekuti tinge tichizosangana kuSouth Africa. Mukoma ndakaenda nemari yangu ndichiti aizondipa yekudzokesa. Ndichisvika kuJoburg mukoma, mota yanga yakandimirira. Yes, I even asked myself kuti ndini here ini ndiri kukwira motikari dzakadai. To cut the story short, takaenda kumba kwefriend yake. The house was nice and clean, asi manheru takati tarara ndakabatwa nedzikirira. Ndaitoona murume ainge akamira akanditarisa like looking down at me. Ndakangotanga kuti Jesus, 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 and then the man disappeared. Makuseni acho akanditi waichema manheru, and I said, why didn't you wake me up? Tisati tarara the previous night, vakatanga kutaura nyaya ye-ex-girlfriend yefriend yake achiti aiwa muZimbabwean, so akati ndisare nefriend yake. He wanted to do one or two things. Friend later told me kuti ex yake yaiuya kuzondiona. Akauya, she was driving a nice car.
takatandara. And then from nowhere musikana akabva ati, ndiri Sangoma, iwe ano, not my real name, I can help you. Murume uyu ange achizoita wako, zvese zvake zvinoitawo zvako, and they promised not to tell him. Mukoma ndakaramba ndikati kana asiri wangu haasi wangu. Later auya akandibvunza kuti why ndaramba kubatsirwa asi you don't love me. Ndakangoseka ndikati kana Mwari akati tinoroorana, nothing can stop us. Takarara usiku kwava kuedza. He woke me up akati ndoda kuti unge uchiziva chokwadi. Chokwadi ndechekuti ndiri mucult and I want you to join me. Ndakakwakuka mumagombeze mukoma. Zvaakandiudza hana yakatsemuka. Inini handina mwana mukoma. I had a miscarriage in 2018. Ndine mwana wehama yangu wandinogara naye and ndinomuda. He even suggested kuti ndaifanira kuti ndige ndichizomuita sacrifice. Ndakaramba akati even a neighbor, all you have to say is yes. I told him I love everyone around me, even a stranger. Ndikati ndakuda kuenda. He offered kunonditengera hembe nezvandaida, but ndakabva ndazviramba zvese nemari yebhazi. Mukoma ndainge ndanzi ukabvuma you're going to have everything you want. Unobva kuno nemota of your choice. Mukoma ndakageza kuti ndinge ndichienda. Ndikasunga musoro. Ndava kusunga musoro, my left hand rakaita kunge rainge risisina bonzo, kuzhongonyoka kuita kunge nyoka. I screamed mukoma. It happened for 10 to 15 seconds. Ndakatya. Inini handina hangu moyo wakashata, asi ndaisanamata zvekudaro zvekuti every Sunday kuchurch. Kana mwedzi muviri ndisingaende, asi handidi kunyepa. Mwari vakandirwira. I called my cousin anogara kuJoburg, tikasangana ndikaenda ndisina kana senti rake randakatora. On our way kunondisiya pataisangana nebrother yangu akanditi tenda Mwari nemudzimu yako. He told me a lot of things zvinoitika kucult kwavo. I remained strong mukoma, asi mukati ndainge ndichitya. Mukoma ndakatanga kurara neBible pasi pepilo yangu. Ndaisada chinondiguma nekuti ndainge ndichitya. Yambiro yangu kune vamwe, be careful who date pasocial media. Above all of this, I want to thank you for your program. Yakandidzidzisa kuti ndinge ndichinamata. Ndichine matext mukoma aakataura neyoung sister yangu ndabva kuSA. Haana kuwanza, ane hake zvimwe zvaakanyepa kuti ndaiziva, but even my little sister knew he was lying. Please musazoisa muchirungu. Vanzvadzi nditumidzirei matext iwawo ndimbomaverengawo. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Asi yambiro yavo mainzwa here? Hanzi be careful. It is very scary. Like uya mwanasikana ainge ozodzoka kwandiri ava kuti inzwai zvandiri kunzi ndige ndichiita nemunhu wenyu uyu wamakandipa mafone numbers ake. Pakaipa. Hanzi munhu ainge ava kuda nekusim 2 mahwane chaiwo. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Kana uinewo zvawakambosangana nazvo, please do not hesitate. Come to my inbox and share with me your own side of the story.